Hi 3 to 6 Express. I am a man aged 31. I got married to my late wife 3 years ago. So she unfortunately passed away in December whilst giving birth to our second child. She used to stay at a particular house, which I thought kumba kwabo. This is where I went and paid my damages. Kuroora ndikatopedza. I only found out after her death that she was a maid pamba apa, and anga akumbira maboss ake kuti vaite sehama dzake semunhu akavaudza kuti she was an orphan and bamkuru vaimuchengeta vaiva neutsinye saka aisada kuti vadye mari. The bosses sympathized with her and saw her as their own child. Akavashandira from the time that she was 14 years old, so they played along. Inini, on the other hand, akandiudza kuti inherera asi pambapa aichengetwa nabamkuru vake achireva vaishandira. So Chokwadi chakazobuda paakashaya when the bosses went kumusha kwavakamutora arimwana and found her family, the real bamkuru, so that the funeral could proceed. Vedare I was shocked. And that's how the conflict started. The real bamkuru vemukadzi wangu vairamba kuti mukadzi wangu avigwe ndisina Kuripa, nekubvisa mombe 5 dzaidiwa, sezvo ivo vaiti handina kuroora. I confronted the bosses vemukadzi wangu kuti how far ndakakupai zvinhu zvese asi vakati hapana chavaikwanisa kuitawo since mari yeroora yavakareceiva vakaitora vakapa mukadzi wangu. I explained nyaya iyi kuna bamkuru vakazobvuma kuti avigwe and I was to pay damages later. So dambudziko randasangana naro nderekuti bamkuru vaye vari kutodhimanda muripo and Chokwadi handina mari. I catered for the hospital bills for my wife and the funeral, and now I'm left with this challenge. Vediwe kuroora ndakaroora zvese nedamage asi zviri kunzi mudzimai wangu ndiye akatora. Kuti zvakaendepi I don't know. Asi ndoita zvekare here. Ndikasaripa chii chinoitika nhai veduwe. Please help me. Okay. Yeah, that's our hot. So you can respond to us on our WhatsApp platform 0772 162651. Someone says, wakaroora giver. Tats Bless, I've got to give it to you, man. What do you make of this story before we open it up to our direct call line? Okay, so apa vanhu vane mhosva was the late wife. Yes, yeah. Was the late wife and also vakatambira roora futi vane mhosva. No, but they say they didn't have a choice. They had one yekuramba, because you can't say wakutambira roora yemwana asitombori mwana wenyu aingoshandawo pamba penyu. Even kana sometimes wakachengeta mwana nditi mwana musikana makamuchengeta muri vekwana vekusaidi rana mai vake, you are not allowed to take that roora. Inofanira kuenda kunana baba vake. And did you get what I'm saying? Yeah, so yeah. Now, what are you saying? Vane mhosva vakatambira mari. Even vakazoipa kune mumwe munhu, but on the transaction ndo vakapiwa mari. And saka ndo vanofana kuripa as well. Okay. Yeah, and also you can't charge a dead person. So akatofa, there's nothing you can do to name akafa uyu. But I think Tombo Tanga, it's the best kutanga vanofana kutanga vambo charger vakatambira mari unoti vanoitambira sei. But if the worst comes to the worst, it's better anongogadzirisa ukama nana bamkuru, because ndo varifanira kutambira mari. Okay, I'm getting a message here says apana chinoitika dona, apana chinotomboitika. Another message says vakadzi kuzvidyira roora. Yeah, new age era, I guess. Anzingatsvage mari aripe the real bamkuru and ozonetsana kana kuendesana ku court nema bosses. Ukasaripa, a +1 number says ukasaripa ngozi yakauraisa your wife while giving birth might cause problems to your kids. So pakaipa ripai henyu chief, but my boss I must help you. Vakaita chibalance hapana love yakadaro. And also kuti vakapa mukadzi zvese ndo that's yeah, it's a loophole there. Vanogonongotambidzwa something kengonzi thanks. Yeah, and then other people saying don't ripa anything, nothing chinotomboitika. Vaudzoti anopiwa muripo nemunhu akatambira mari yeroora chipago kwamutare. We're opening our phone lines 0772 162651. It's our hot also on a Tuesday, powered by Plone Motors, and we're going to be coming back to our hot tots in a little bit. Let's find out who's on line 5. Hello, you're live on Star FM. Yes, Jonah. Bamnini maswera. Ndaswera zvakanaka.
inini ndine maybe ndiri too traditional. Ndinonzwisisa roora rinoshanda kubatanidza ukama hwanga hwagara husipo bhozi tinororana mutoro nemutoro handiti. Saka roora rinoshanda kubatanidza ukama hwanga husipo, rinofanirwa kubviswa kuitira kuti vanhu vari kuroorera newe kwako wabatana. Saka mukomana uyu ngaabvise roora. But however hakuna hako mutemo unosungira kuti ribva rabviswa ipapo anokwanisa kutsvaga achibvisa mbijana kuroora futi ikoko. Saka ngaasatarise kuti nhasi zvizvo haana mari, aiwa hazvisiri zvo. Anokwanisa kuita manegotiations zvake. Ngaagare navatezvara wake wowirirana kuti pakashayishika then akukwanisa kuchitsvagawo mbijana achibvisawo mbijana ndo zvinoita. Asi kubvisa ari kufanira kutobvisa. Arifana kutobvisa because zvinounza munyama kuvana vake vanoda mablessings ana sekuru wavo. Vana sekuru vakatambira roora iroro zvinoita kuti vana vagare zvakanaka, zvinoita kuti vana vasasangana nematambudziko. All right, thank you so much. Kuti nyaya yekuti mabhosi aya ari kuti akapa mukadzi zvinhu zvese zvine evidence here kuti vakapa kesi. Yeah, that's that. Inini ndine question ipapo. Someone says that blessing chat is a lie. Hapana zvinoitika ukasaripa. Everyone who's saying otherwise is just fear mongering. Plus aisi mosha yako yezvakaitika izvozvo. Hello, you're live on Star FM. Yeah, London ndiyandoda kuti abva kutaura anyepa mablessings abve kumasekuru. Anobva kune iwe mubereki uchibva kune wana wako. All right. Anyeba ipapo. Saka nenhau yatiri kutaura izvi nzvimbo rine basa rekuti abhadhare endi mhosva yake here zvofambiswa sei? Kana akasatisfya ma-requirements kumukadzi wake handioni kuti anofanira kubhadhara. Nori mukadzi wake akasatisfya akabhadhara zvinhu. Okay, hapana chinozoitika kuhana. Mufi ari kuziva kuti akasatisfya ma-requirements ese, saka zvengozi zvandione zvichibata. Okay, all right. Anzi kana mufi akatoenda ari bo achiziva kuti zvinhu zvese zvakaitika hapana kumuka. It is 20 minutes to the hour of 6 o'clock. At exactly 6 o'clock, we check out the news desk, keeping you and I updated on what's going on around us. What's your contribution? Hello, you're live on Snow FM. Dona vana Joseph bless vana sekuru wavo ndinambonyepa ine vanaona mablessings asekuru. Thank you. Maita basa and vanwa do you know Dad's bless? I'm getting now yekuti ari kunyeba ndiani ndoyato competition pa WhatsApp. Like avari kuti baba vafona wangwa nebhesa vakunyeba. I'm getting a message also says this should be a lesson to all vachada kuroora kuti vaite prove hama dzemukadzi beyond reasonable doubt usati wabhadhara. Hanzi vakatambira roora ndo vane mhosva and they should pay it back. They can't blame a dead person. He can pay damages but zvine flexible terms. Hello, you're live on Star FM. Yes, Maswera say what's your contribution? King, what do you say? Nice. What do you say? Yeah. The problem yeah, I understand. I feel you. And the line dropped. The line dropped there. And wana Joseph ari kutaura mazita hazi mwana wa Joseph period. Munwe chivanhu hazizvo zvana Josepha. Hanzi akasari pangozi. Chakauraya mukadzi anochiziva here chichauya kuvana. Kutaura chokwadi avo vakatambira mari ndo vakadya mari zvekuti vakapa mukadzi wake dzave nhema nekuti akafa vari kutomunyepera. So coming through from Baba Trish in St. Mary's. Saka oita sei zvofambiswa sei? Hello, you're live on Star FM. Inobva kusaidire mukadzi kwete kusaidire murume, saka bamkuru hawana jurisdiction yekukonzeresa zvisizvo. Okay, all right. Yo. Nasi vakatambira roora vane mhosva in this case. Iwo wakaroora mbavha, that's fraud. Kana akavigwa siya hapana chinoitika. Another message, mwana uyu kuzoenda kubasa ane 14 years zvaitoreva kuti aishungurudzwa nehama dzababa vake. Hapana chaanofanirwa kumboripa apa. Kana mukadzi pasisina ngozi hakusitorina.
Okay, messages coming through on WhatsApp. Hello, you're live on Star FM. Hello. Maswera say. Ndichiti inini ngatege kufurirana vanhu chiriko tisambobva takazviembera mukaka wakayamwa vana ava whatever that is going to happen zvinotongodzoka chete kuvana saka ngatirege kuda kunyemberana kuita kunge tisingazive chivanhu mafambiro achinoita. Okay. Iye ngaangoita zvine pati yake osiyana nazvo. All right. Kutogadzirira vana vake zvinhu zvakanaka. Saka ngaanobhadhara yese kutotanga kuti one. Ngaangonobhadhara akanyarara kana achizorwisa akati vaakapa mari anorwisa ega. Okay. But ngatirege kuda kubatana kumese kuita kunge zvinhu zvisingazive kuti chivanhu chiriko. All right. Okay. Yes. Maita basa. Tapanzwisisa. Yo anzi ngabhadhare ndina sekuru vangu vakabhadhara mombe yechiredzwa kuna moms yake ikazofa ana sekuru pasina chavari kuziva akangonzi hapana chavakabhadhara ngaripe so ngaripe. Yeah. Other messages here on our WhatsApp. You can also call me on 0772162651. Hotsonso yedu yanasi taunzirwa neveplon motors. Murume atinyorera ari kuti inini ndakabhadhara pfuma ndichifunga ndiri kubhadhara kwama dzemukadzi. Mudzimai afa kwakuzoona kuti akabhadhara kune vaishandira musikana wayo anga ari musikana webasa patakaudza vanhu ava kuti aiwa ingoita sehama dzangu murume akabhadhara kese saka azoenda ava kuda unoviga abva azoenda kumusha kuna bamkuru vemachokwadi bamkuru vari kuti ndikuda zvese vakambotanga vati handisi kuviga before zvauya vakazonzwisisa situation vakaviga asi vari kuida saka ari kuti ndoita sei inini zvine mhosva here ndikasabhadhara ane mhosva ndiani apa. That's the question. Anzi ngaasaripa, you can't marry twice. Anonamata zvinopera coming through from Fabo and Highfields. You're laughing, Chad's Bliss. Hey, I want to ask a controversial question. Zvakambopedza inonzi chingozi here. Okay. Anzi vakatambira mari ngavasungiswe first. Anzi ngatisafurire hama dzangu munhu to disregard culture. Panopinda pama1 nengozi tinenge tisipo, so he needs to fight he needs to do right for the sake of his kids. Chishona ichi is real hasi mafanis. Kwa isu tangaripa wani kuchengetwa na ana mbuya chiredzwa. Was it our fault? Don't undermine culture. Hello, you're live on Star FM. Star FM, good evening. It's a bad connection. Anzi ngaripe ngozi inoya kuvana. Another message hapana chinoitika apa because hapasi story na ukama apa because mukadzi wacho akafa vana avo kumusha kwavo vanako kwa baba vavo and baba vavo vapenyu avo bamkuru avo vari kuda kutongorowa havo jackpot vane udyire vaudze kuti haudi hapana kana zvavanotombokuita. Hey, it's a conflict of I think of beliefs. We're gonna take a short break. We're coming back shortly. Star FM. Nice and easy. Star FM. Star FM. Believe that. Hello, Pastor FM. Hello, Miss Donna and Todd. Maswera say, Chief. Undersquare. Just enjoying your show as usual. Maita Basa, what's your contribution on this one? My contribution on this one, it's about kuroora nandi, they say it's about kubatanidza mhuri. Saka izvo kana zvanhu zvakaitwa nenzira yakashata. At the end of the day, I think it's just better kuti munhu angoenda kuroora handi kunonzi hakupedze kubhadhara. It's not like they would want all the money. It's just you just going there and just giving mari yongoti you know kuti you build bridges because vanhu vari kuti vana kumusha kwavo ndekwababa but ihama dzavo futi kenda namai vavo saka that relationship needs to be there. Saka sometimes unongosuffer just for
ingori collateral damage unongosuffer kui, but at the end of the day wakadzirisa my relations. Because if you don't do it, my relations I need that relation nekwamai vavo yatokanganiswa. Saka in the law, what is doing it's good for the long term. Saka kutongobhadhara zvakadaro kutongobhadhara even in business chemo munhu anorohwa mari but anongozoti let me just pay again kuti zvinhu zvifambe. Wakarohwa pasi petsoka pekutanga ka pechituzheda bo. Okay, all right, thank you so much for your contribution. My messages are 3 to 6. I notice people are having a misconception of chiredzwa and roora. Ngozi iri kutarwa apa iri kubva nepapi apa guys? Yeah, I think ngozi iripo inyaya panyaya yeroora. This situation ukasabhadhara roora pane zvine ngozi. This situation yakafanana nekuti wangogara nemwana wevanhu and you didn't pay anything because basically kumba kwava hakuna chakasvika. Okay, Star FM, hello. Dona Taura inini. pane nhau yabvunzwa nemurume wayo kuti andienda zvinoita here ngaatsvage mari abhadhare mubhedha taurwa idzodzo. Ini kana achipedza nawo ka uchita realize nana bamkuru ava hama dzemukadzi wake muchakabhuya kuti ndikukumbira kuti samone mushandi ashandirwa bosi ashandirwa nemudzima wake ouya kumakoti echiwanhu kumusha nyaya inogadzirika. Alright, nyaya iyo ikaenda kwasakugona kwamambo anodzoserwa every cent rake raanoti iye peshe kana aine list zvakatikwa kunzi wakabhadhara cent that anopiwa zvese to the last cent. Okay, that's the advice anomupa. alright. Akazvitsvaga muno mutauni ka hazvibude asi akaenda kumakoti kuna ipasitemuti yaye yemasabhuku nanamadzimambo yaye nyaya iyo ndo dzawanovhurira ziso wanodzigadzirisa. Okay, thank you so much. And I think it's quite sensible to say hanzozvo ngaabhadhare mombe dzacho apa dzanzi 5 ka dzinotsika and kana achikwanisa and then obva aita sei obva azoenda kumakotsi ekumusha and then oenda neevidence yekuti akabhadhara zvinodzoserwa every cent achiendera against mabosses aya aishandirwa nemudzimai wake. Hanzi mukadzi afa zvapera and if he's Christian he should go by his beliefs. Nekuti Kuripa is not in Christianity. Coming through from Penduka. Bamkuru vane udyire. And then I lost the message. You can call us 0772162651. He needs to sue our vakatora mari and use that kupa bamkuru. Anzi dona ko vasina kutomborora ingozi here vakatoita vana 5 no cent kusvika kufa. Coming through from Buya Sema zvina ngozi izvi. And then someone says Kuripa is actually very, very Christian. Another message here, he just needs to move on and let the word of God clear his mindset. Guys, isn't it what you believe? Because vana vari kutaura kuti hapana kuripa kunoda kuitwa ka vasati vambosangana nesituation yekuti ngozi iri kupedza vanhu mumusha. Once the only way to do it is kuripa, because the prayer at that point will not work. Okay. Star FM, hello. Hello, hi. Did it right? Muri right. Vakomana tatu brother notiponesa here vakomana. Ameno. Vakomana information yari kutipa iri authentic. Imi muri kuti kudini? Hakuna ngozi kuroora. Hakuna. The greatest what you call it form of punishment ingatopiwa nevabereki yekuti vanoramba kuiga if you know what richituna vanototi hatisi kuchigamuchira but chatowo pasi kapa kana zvatodaro zvavharana apo kuroora hakuna ana munhu anomboripisa. Okay, hakuna munhu anomboita ngozi haakuna hazvinana basa. Okay. Hey, anzamana kamusatamene ngozi. So listen, this I've been looking at the WhatsApps and even the responses on WhatsApp. For me, I think it's what you believe in, because everybody is seriously convicted. But you know what? Panyaya tradition, people just cherry pick what they want. Yeah? You get what I'm saying? Yeah, it could be. Hello? Yeah, okay. Please hold on. Hello, Maswera Seu. Taswera Taswera. Anzi poitwa sea baba wotsotso ya nasi.
aparunza chamukangozi ndamai here kana ndiana chamukangozi because seems people not understanding kuti ngozi yacho inomukira kupi zvaita sei saka urayiwa chamukangozi apa hapana urayiwa. Yes, hapana kana ngozi iri ipapo. Okay, saka hapana kana mombe dzacho hadzina kana basa dziri kunzi ngadziendedzi. Aiwa, zvina kana basa zvese. Okay. But did this part and that's it. That's it. Okay. Hey, anzi mombe yeumai ndo ine ngozi notroora. Imi, hapana zvinoitika iri pakuda kungodya my messages acho ari kuyakawandisa. Anzi zvakaitika was very wrong, yes, but inini ndinoda kuti veduwe dzimwe hama dzedu notorwadziwa kuti vadye roora yacho, because imagine kunoshanda at 14 asi baba vaitovapo vasina hanya. So I disagree kuti the late wife raivageva or tsotsi. No, anga asiri, but she was just bitter ne the way she was treated. Ndirini iye I would have done the same, but ndatodzidzawo hangu necase iyoyo. Hello Pastor FM. Hello Donna. Maswera same. Tasikira zvakanaka. Zvine ngozi here izvi? Hazvina ngozi? Ndioni ngozi ine. Ngozi chinonzi ngozi chii? Tinofanira kudefina ngozi. Nditozvinzwisisa. Ngozi ukauraya munhu ndopanomuka ngozi. All right. Yeah, in this scenario unogona kunga une zvinozokunetsawo zvako but atingati ngozi. All right, saka obhadhara here 5 mombe dzinotsika dzacho kana kuti osiyana nazvo? I wouldn't say you should pay 5 mombe. It's too much. But iye pachezake he has to know kuti akaroora mwana wemunhu. Okay, all right. Anzi late wife akashaya achifara kuti mari yakaenda ku that side hapana. So hapana ngozi iri papo. Listen, it's a ngozi situation back and forth. My messages acho I can't even keep up. Anzi amana muna zera nengozi imi. Coming through from 358, the last digits of the number. Anzi imimi warukuti chikristo achina kuripa ngozi anonyepa. For his children's sake, with their maternal side of the family, he should just pay. Zvese zvantauro hapana hazvo ngozi, but nga anobhadhara 5 mombe dzinotsika. It is your hototo on a Tuesday, powered by Plone Motors. This gotta be the last call. Hello, Maswera say Pastor FM. Hi Donna, hi, just blessed. Hi, Maswera say, what's your contribution? Okay, I just want to say that but I think for the sake of preserving my relations, because Vana have my relations to them outside, I think maybe you should attempt to pay even a patara one. Somebody on a more with the kuroora kupere kana patara chire one or even half. Okay. And then you can also go patara or what goes on as goes up and don't pay any goals. Okay. Yeah, hotonsedo aiperere panapa because my contributions enyu angakawandisa nasi. Tinoku direct iko Facebook page yedu @StarFM @StarFM_ZW for more of your contributions. My name is Donna. KVG is back tomorrow for sure this time. It was your hot sauce. 3 to 6 Express on Star FM. I'm proud of you. Now tell me what I gotta do. Honk your horn one time for me if you can hear my voice out there. Be part of the Express experience. Back home. 3 to 6 Express. Let's go. Tell me what I gotta do. On Star FM. Sounding